Dambudziko kana richinge rawira umwe wedu idambudziko rinenge ratotiwira tese semhuri yeZimbabwe. Nhasi ndiri kunoku kuMorisa Park muguta reChitungwiza uko kwatazomboona mwanasikana anonzi Tanaka uyo ane 19 years dzekuberekwa. Mwana uyu akaberekwa ane hurema, so toda kuti tinge tinokurukura namai vake tinzwewo kuti zvii zvatora nzvimbo kubva pakusiyana kwavakaita nababa vemwana uyu nemamwe matambudziko avasangana nawo kusvika pari zvino. Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Chekutanga, kana uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV. Zvakare ndichida kuti kune macivil servants nevamwe vanoenda kumabasa akasiyana siyana vangada kunge vari vanotora zvikwereti zvemalaptop, zvemafoni nezvimwe midziyo yakasiyana siyana. Aiwa, Ango Saint vave kushanda neveshazi technologies. Zvamunoita imimi chete chingovabatai panhamba dziri panapa imokurukura nawo monzwa kuti zvinofamba sei. Musashuva chinhu, veshazi varipo nekuti ivo ndivo solution pazvinhu zvose zvatingashuva zvine chekuita nemafoni nemalaptops nezvimwe zvakadaro daro. Aiwa, handei tinozvinzwira nyaya iri panapa. Ndinonzi Ana Chitimbe, ndine makore 38 ekuberekwa. Dambudziko rangu rakamira rakadai so. Ndine mwana wangu wandakabereka anzi Tanaka Chikango, musikana uyu ane 19 years ekuberekwa. Tanaka mucerebral palsy, munhu asingakwanise kufamba, munhu asingakwanise kutaura. Tanaka anoshandisa one hand releft. Tanaka munhu anokwanisawo kukambaira achiita zvaanenge achiita. Tanaka munhu asina kubvira akaziva musi wechikoro nekukundikana kubhadhara mari yechikoro. Handina kukwanisa kubhadhara chikoro zvaidiwa kuti aende nekuti aionekwa kuti mwana ari normal asi handi-afforde kuti aende kuchikoro izvo. Ndaingogumisirawo ndazongogara nekuti pekutangira ndanga ndisina kana mubatsiri ndanga ndisina. Ndakabereka vana 4 nababa wacho takanga tisina dambudziko mukurarama nekuti vakagamuchira kuti mwana wavo ndo zvaari. Asi nenhau yekuti pressure yakabva kuhama dzavo yakanga yavaremera, yakanga yavawandira semunhu akamboshinga makore atakararama tiri tese. Vakazosvika pakukundikana nekuti vakaona vasina mumiriri mumhuri yekwavo. Vakazoenda asi zvakanditorera nguva yekuziva kuti vari kurarama vari kupi nekuti ivo vakanga vaziva kuti ndiri kuda kuti vamaintaine vana, ndibatsirike pakuti vana vawane chekudya nechekubata ndichirarama navo nekuti nguva shoma ndo yandaiva nawo yekutsvagawo kuti orarama sei. Sababa vairarama vari kwavari ndaitarisira kuti ndikava vana vaizofanirawo kumaintaina asi vana asi ndakatadza kuziva kuti vairarama vari kupi. Saka ndakararama sekudaro nguva yakareba. Pavakazosangana nevana vaifamba vachibva kuchikoro, vakabva vataura nababa vavo vakati hatisi kukusiya, toda kuenda nemi kwamunogara. Saka ivo vakati handei tinozivisa mai venyu kuti takuenda tise. Ndokubva vauya. Ndikati ko Tanaka ochirarama sei, mungopota muchitumirawo zvamunenge makwanisa. Vakati inini kana ndatora vana ava zvinoreva kuti imi mochisarawo muchichengeta iye. Asi challenge ndeyekuti handikwanise kuenda kubasa rekure. Ndichienda kunoti ndinoshanda, ndichisiya Tanaka nekuti paukama hwangu chaipo handina kuwana munhu akandibatsirawo kuti rega timbotora mwana ukwanise kushanda tinaye panzvimbo. Vaingobvunzawo kuti ari right here ari kwaari but kuti vakwanise kuti tikubatirewo uende kunomushandira ararame zvakanaka kana kuti aendewo kuchikoro handina kuwana mubatsiri. Saka naizvozvo ndiri kwandairarama ndiri kuUnity K Tanaka ndakabuda ndichienda nerimwe ramazuva musi wa5 October 2012 ndakabuda ndichienda kunoita mapart time nokuti vanondiraramisa kuwacha pamwe pamba. Ndichibva ikoko ndakangosangana nevanhu vainditsanangurira kuti mhanyai kumba kune vanhu variko kune zviriko. Ndikati waisiri kukwanisa kunditaurira kuti chii chaitika. Asi mwana wangu adhumwa nemota. Asi ndakasvika pamba pakazara vachiti mwana akanga abhiuswa ende munhu akanga amuabhiusa amurepa akanga aripo. Anonzi Story. Saka murume uyu akabatwa akamboita nharo nekurwisana nevanhu kuti asatize. Asi takazokwanisa kubatsirwawo nevanhu vemunharaunda kuti vane transport yekusimudza Tanaka kuti tiende kupolisi naiye wacho kuti tinosiyiwa kupolisi.
akaenda kupolisi, takafambira nyaya dzacho nekuti Tanaka akazonotorwa matestis kuchitungisa hospital. Akabatsirika akambopiwa mushonga yekuti ambonwa maARV kuti pamwe anenge akaafektiwa nechirwere, asi akazotestiwa akanzi akanga ari right. Asi nguva yese yandaifamba ndoti ndakamubatsirwawo nevanhu vemunharaunda, asi zvakanga zvakarema kuti nguva yandiri kubuda ndichienda kunofambira nyaya dzaTanaka, kumba kwanga kusina chekubata. Saka pandaizodzoka ndichiti ndizotsvaga chekubata, zvaindiremera futi kuti Tanaka ndichimusiya futi ari ega. Kozi Tanaka wacho anga akutora nguva yekuvhunduka kuti anga akutya vanhu varume nguva yakareba. Saka zvadaro ndakazogara ndichingoramba ndichienda naye kumatestis. Munhu akareva Tanaka haana kugara kwokujera, akangogara kurimandi mwedzi ne1 week ndobva adzoka. Saka adzoka kudaro akaramba ouya semunhu ari kundida kundirwadzisa kuti kana maifunga muchiramba muchifambira muchipedza nguva yenyu kuita maricho muchiti imimi munoda kundisungisa, ini handigare kujeri. Kana weukama hwake wakauya uchimira neni wachiti baba wanofanira kuenda nezvavaita munharaunda, asi waingoramba wachidzoka wachinzi nyaya dzavo hawagari kwatizoti chii chinoitika. Neniwo ndakasvika pakukundikana pakuneta kuti kupolisi hatitaurirwe zvinobuda, tinoramba tichidzoka nawo kumba, ende murodhi macho wakatoziva kuti mafamba nenzira ipi. Waingoramba wachiita zvekundirwadzisa. Ndakasarudza kuti ndizotsvaga mari kumapatitime kwandaenda, nevakandibatsira nokuti vaiziva nyaya yangu. Titsvagai pekugara musudurukane nababa avo, vanogona kuuya vakakuitirai utsinya vakakupisira nyumba nekuti vari kurwadziwa nokuvafambisa kwamaita kupolisi. Ndokusuduruka kwandakaita pamba pandakanga ndichirarama ndiri. Asi ndisati ndasuruka pamba ipapo ndakasangana futi nekuti imba iyo yakazotsva. Yatsva kudaro handiziva kana kuti yakatsva chirudzii. Ndo pandakazowana simba rokuti vamwe vachinzi vakazondibatsira kuti ndisuduruke pamba ipapo. Ndokubva ndazoraramawo ndiri pandairarama ndiri. Ndofunga ndakaroja dzimba dzakawanda. Asi nenyaya nguva diki diki ndakaroja dzimba dzakawanda. Nenyaya yekuti Tanaka haasi munhu anogamuchirika zvenguva refu kuti agare mudzimba dzakanaka dziri padhuze netoireti. Nenyaya yekuti unofanira wangochinzi unofanira kunge uri padhuze kuti paakambaira achibva panze achienda kutoireti munofanira kupukuta pamba ipapo pafloor, mwana wenyu anenge aisa tsvina. Hatisi kumuramba asi hatisi kuda tsvina yaanenge achiisa. Saka nenyaya yekuti unenge uchida kuita mapatitime pamwe unoswera uri kuwana munhu wekusiyira neighbor, haukwanisi kunge wakamurindira futi kuti neighbor wandibatsira nokubata Tanaka. Saka chindipukutirawo paari kufamba napo zvobva zvarema. Ndakazowanawo pandakawana pekugara panapa vakandigamuchira vakati hazvina dambudziko zvokuti mwana ndozvaari, garai zvenyu. Asi challenge handinayo. Nzvimbo yandiri inoyi kuti ndiwane mapatitime ekuti ndinyatsobhadhara renti nenguva zviri kundiremera. Pamwe pacho unonzi uyai mushande, ndine mafuta ekubikisa, woenda unoshandira mafuta ekubikisa wopiwa. Pamwe pacho ndine hupfu, kana zvaremesesa neighbor wangu anondibatsira, ndiwo anotombouya achindowedzera mari yerenti, maita nakamadii rendirodho nyanya kunetsa kuti maita sei, batai makadai ndo mari yandinayo, wedzerai timbomupa iyoyo muwane pekurara nemwana muwane pekugara. Zvekundiremera, chiri kundiremera ndepekugara naTanaka. Handisi kuwana pekugara pekuti anogara zvakasununguka. Ndozvinhu zviri kundiremera. Tanaka haasi munhu akabvira akaziva kana musi wechikoro. Chishuwo changu ndaingoti dai akawanawo mukana wekuti angopinda achidzidzisawo maoko ake, mabasa emaoko semunhu akangwara. Asi kuti anyore zita rake haana kubvira akazvibata kana kuzvisiva. Nguva yekumudzidzisa chaiyo ndaishaya nekumutsvagira kuti odyei. Aitongochema wachiona vamwe vachienda kuchikoro vakabereka mabhegi, iye aibva atanga kuchema kuti inini sei ndisingaende kuchikoro. Nanhasi uno mapatitime acho ari kunetsa. Saka ndinotongodedzerwa, pamwe unodedzerwa sipo chaiyo kana sei kuti ndiwane mari yerendi. Zviri kundiremera, zviri kundinetsa. Saka Tanaka matane makore mangani? Tanaka ane 19 years. Ndinodawo kuti pandinofambawo ndinge ndichifambawo naye azive zvinoitika kunze. Asi Tanaka haana wheelchair yekufambisa. Kuti ndisvikewo pane vamwe achipindawo mune vamwe, handisi kuwana mukana wekuti ndifambe naye nokuti munhu mukuru haaberekeke. Saka ndozviri kundiremera. Alright, muri kuti haana wheelchair zvachese zvachese? Akamboita hake asiya pa. Yakasoka. Shame.
All right. All right. Yes, yes, Tana. Tana. Sorry, eh? Rega tichabatsirwa, handiti? Handiti? So hama dzangu ndofunga muri kungonzwa chimiro chiri panapa, kuti chimiro chiri panapa hachina kunatsoita zvakanaka. Nyaya dzese dzataurwa panapa ndofunga madzinzwa, nyaya dzisinganatsoitira zvakanaka. Saka takudzoka kwamuri kune vese vanokwanisa kuti tinge tinobatsirana namai pamwe chete zvikuru sei nasisi Tanaka. Tanaka ane 19 years kuberekwa. Anoda rubatsiro rwedu. Atova musikana abve zera nditi. Kutanga wheelchair, chekudya, zvekupfeka, kutaura kunoku. Mari dzemarentals kuti vabhadhare marents avo. Aiwa, ndinoziva kuti munosimira nesu, ndinoziva kuti munotsigira. Rino dambudziko ratinaro rinoda kuti tinge tinobatsirana. Chaona umwe hanzi achisekwe, chaona umwe dambudziko tinofanira kumira naye kuti dambudziko iroro ringe rinoreruka. Ndo chimiro chiri pana kuno kwatiri. Vese vanoda kuti tinge tinobatsirana navo, makasununguka kubata namba dzepaskrini kuti tiwane nzira dzekusvika pano. Ndowanzokurudzira vanhu kuti ngavauye, uyai paground muzvionere zviri kuitika paground, tobva tawana nzira dzatingabatsirane nadzo navo.